Iwewe patime yaunenge uchidanana nemunhu wako, pane nguva yekuti unonzwa information kana kuti mashoko nezvemunhu wauri kudanana naye. Vamwe vanhu vanouya vachikuudza kana kuti unogona kungonzwa nemakuhwa zvichingotaurwa mumaraini umu. Pane information yaunofanira kuignore, yaunofanira kungosiyana nayo so ichidarika. Kozoita information yausingafaniri kuignore, yaunofanira kuita pay attention to, nekuti information iyoyo inogona kukubatsira. Pane time yekuti unofanira kumira nemunhu wako kana vanhu vachitaura zvakaipa nezvake. Kozoita time yekuti hautombofaniri kumira naye kana zvichitoita kutomusiya achienda. Ndiwo masituation anoda kutaura nezvawo muzuva ranhasi ari 2. Ngatitange nesituation yekutanga yekuti unofanira kumira nemunhu wako. Pane situation yekuti vanhu vanokutaurira mashoko ekuti uri kuona munhu wauri kudana naye uyu haisi type yako, haasi tombori munhu welevel rako zvachose, hausi kuonawo kuti wazvidzikisira here. Tsvagawo munhu weklasi inenge iri nani. Pasituation yakadaro mashoko iwawo haana kana basa, nekuti iwowo ndiwo unoziva type yemunhu wauri kuda. Vanhu havagoni kukusarudzira class kana kuti type yemunhu wauri kuda. Saka information iyoyo unogona kuignore wotoisiya yako ichienda. Kozoita kuri kumukomana, vanhu vanobva vachiti hausi kuona bhebhi raudana naro rakasara here, hatogoni kana kunyatsopfeka, kubika chaiko haagoni kubika, mabasa epamba haagoni kana kuwacha. Ungabva waroora here musikana asingagoni kuita mahouse chores. Iyo information inoita kunga ine basa but haina kana basa, nekuti iwowo ndiwo uri kuziva kuti uri kuroorerei munhu. Hatisi kuchararama nguva yechinyakare yokuti musikana anoroorerwa kuita mabasa epamba chete. Maybe pane zvimwe zvinhu zvauri kumudira, maybe ane rimwe basa raanogona, maybe pakutsvaga mari munowirirana. Unogona kutozvipira kuti inini musikana uyu ndomuda, ndogona kumutsvagira housemaid anoswera achiita mabasa epamba. Izvozvo hazvina kana basa ende hazvifaniri kukutadzisa kuroora munhu waunoda. Kozouya kusaidhi remusikana, hanzi hausi kuona here kuti mufesi waudana naye haana kana swag, haana kana drop, hembe dzaanopfeka hadzina kana lebo, haagoni kupfeka hembe dzine lebo, haagoni kumechesa. Hausi kuona here kuti mukomana wako akazara chimusha chisina kana dhiri. Ungabva wadanana here nemunhu wetype yakadaro. Information yakadaro unofanira kusiya ichienda, nekuti swag dzacho ndo dziri kunyudza futi vasikana vakawanda. Iwo unongochizira munhu wako chauri kumudira, kana character yake iri boo, kana unhu hwake towards you huri boo, kana rudo rwaari kukupa ruri boo, unogona kungomuda zvakadaro pasinei nezviri kutaurwa nevanhu zvekuti heye haana swagi, ane chikumusha chakanyanya, haagoni kumechesa, haana style patoners. Izvozvo hazvina basa kana uchida munhu wako. Information iyoyo unogona kuignore, haina kana basa. Taakutaura manje, taakuenda pastage yeinformation yausingafaniri kuignore, information yaunofanira kuita pay very close attention to. Situation number 1, iwe woudzwa kuti uri kuziva here kuti family yawakuda kuroora kana kuti kuroorwa inoita zvechidhimoni. Family iyoyo ine chidhimoni chiri serious, kana kuti mumhuri mavo mune ngozi dziri kunetsa. Uri kuziva here kuti munhu wako wauri kuda uyu anotombobudirwa. Apa iwe unopinda chechi yePentecostal, wopinda mufamily inoita zvechidhimoni. Wangu ndinokuudza kuti ma1 Satani anokubhabhatidza. Wakakura hautombozivi zvekuenda kumasowe, hautombozivi zvekuenda kun'anga, wopinda mufamily iri deep into spiritualism. Ndiri kunyepera, unenge wazvijoinisa zvigure, ipapo hazvipere mushe. Nhau ine chekuita nespiritism kana kuti demonism. Haisi tombori nyaya yekutomboignore zvachose. Vanhu vane zvikwambo zvavo, kakawanda kacho proceed with caution. Unonzwa kuti munhu wese waari kuroora kana kuti waari kuroorwa naye kana kuti waari kudana naye ari kungofa. Iwo unojoina list revanhu vari kuurayiwa iwawo. Next munhu unozodzwa kuti iwe munhu wakambodana nevakomana 5 vese vakafa, kana vasikana vake vese vakaroora vakafa, wechi5 wacho anenge akutaurwa ndiwe manje, nenyaya yekuti unenge wakaignore dzimwe information dzausingafaniri kuignore. Another situation, uri musikana wataura kuti iwe unoziva here kuti mufesi wako uyu anoita zvemadrugs. Hongu ari kuzviti anoenda kuchechi but maweekends aine timu rake pakati. Vanhu ivavo vari kuita zvemadrugs. Wadi wambozvitarisa iwe kuti aiwa munhu wangu ndomuda akadaro, vanhu vari kutinyepera, vanhu vari kuda kutiparadzanisa. Those information paunozozvidiscover kuti it's true, kakawanda kacho it will be too late. Watoroorwa nemunhu anoita zvemadrugs. Masituation emunhu anoita zvemadrugs unomaziva here? 1, mumba munogara musina kana sendi.
munhu angonotosvika pakutengesa nekutokubira mari iwewe kuti awane mari yekutenga madrugs aanenge achida. 2 madrugs anouraya bonde, mafeelings 0, moto 0, hapana kana bonde raunowana mumba imomo. 3 attitude, hunhu kana kuti mafungiro evanhu vanoita zvemadrugs unomaziya iwewe. Chifunga treatment yauchazopuwa patime yauchazozvidiscover izvezvo achiri kupretenda ka. Hapana hapo need yekuti uswere uchita mainvestigation utsvage maCID anomonita mukomana wako kuti uone kuti ari kuita zvemadrugs zvechokwadi here. Ukangoenda kumapurisa, ukangoenda kuhospital, hospital inopedza masports, doctor anokwanisa kuona ropa rake kuti munhu uyu ane nguva yakareba sei achishandisa madrugs ende ari kushandisa madrugs etype yakati. Kana watozvidiscover wotogara wasiyana naye. Information iyoyo haidi kuignore, zviri kwauri. Todzoka kuside remukomana, uri kutaura kuti iwe unoziva kuti musikana wako aivhura hombe uyu, unoziva kuti musikana wako akabvisa nhumbu dzakati nedzakati nedzakati. Information iyoyo haidi kuignore, unofanira kutoinvestigata. Muri kuti akabvisa nhumbu, akabvisira kupi? Kana utokwanisa kusvika pachipatara pakliniki waziya makore akaitika izvozvo wotozviita. Kana zvakaitika ari kuchikoro, kana uchitokwanisa kuwana ticha anga ari in charge nenyaya yacho, ugare waziya chokwadi. Nekuti unogona kuroora munhu kuda kuda somwana 0, kuda kuda somwana 0, mutanga unyeperana, he nguva yaMwari isati yakwana, he nguva yaMwari kana yakwana tichaita mwana. Izvo hausiziya kuti munhu uyu ari kukohwa chaakadyara. Chibereko akasochirasa kudhara achiri kuchikoro. Vanhu vokupa warning, iwe woignore, woregera kuteerera. Kana nyaya yechihure chaiyo, kune vasikana vanovhura hombe vozoda kudzikama zvavo pekupedzisira. Ende madzikamire anonga akaita patime yaunokudangana naye haumbokwanisi kumupuma, anonga akuseta pesa, asi zvaanonga akaita kumashuro anonga ari ma1. Vanhu vokudza kuti iwe musikana wako uyu aichinjaniswa, musikana wako uyu ainyang'anya. Iwe woti vanhu vada kuzotiparadzanisa, vanhu vasikadi kuona munhu wadana nemunhu wake akanaka, munhu wake anoenda kuchechi, munhu wake akadzikama. Usikazivi kuti akadzikama kunze, but chikara chiri mukati memwoyo wake hachina kumira mushe. Panoda kuita mainvestigation, uone kuti vanhu vari kukudza chokwadi here kana kuti vanhu vari kukudza manyepo, varoda kuti mudanane here kana kuti varoda kuti muparadzane. Ndataura kuti hapana need yekutsvaga maCID kuti uzive kuti munhu wako ari kuita nezvei. Handiti pasituation yevakomana ndakuudza kuti kana achiita zvemadrugs endai kuhospital, doctor anopedza masports. The same applies nesituation anoita nezvayo yemusikana, endawo kuhospital, doctor anopedza masports. Wona musikana wako ane nguva yakareba sei achishandisa mishonga yefamily planning. Wona ropa rakazara zvaro mamorning after, musikana ane jajeu. Apa ndisister vekuchechi vakabayiwa dhepo vasina kumubhira varorwa, wotoziva kuti aiwa ma1 ndiri kudhirana senior panapa. I think matonzwisa zvandiri kuedza kutaura kuti situation yaunofanira kuignore vanhu pavanenge vachitaura nezvemunhu wako ndeipi, and then situation yausingafaniri kuignore vanhu pavanenge vachitaura nezvemunhu wako ndeipi. Ndakataura zvakawandisa, ndokumisira nda kutokuvhiringai. Munhu anogumisira asisina chinhu chaabata kana information ikawandisa kana video ikarebesa. Zvakawanda tinozotaura mbichana mumavideos yangu anotevera. Ndokunga wasiyawo wasubscribe kuti usarasikirwa nechannel inwe. Nokuti pane zvekuti unongosangana nechannel ka1 paYouTube, wongoona video wongosiya ichienda, worwadziwa nekubaya subscribe, hauzoioni futi channel iyoyo. Nokuti YouTube ine millions of videos. But I hope mabata zvinotada kuti tibatsirane, zvinotada kuti tichenjedzane. Nokuti vamwe vanhu vanenge vachitokupa warning. Ende kakaona kacho unozongodemba kuti vanhu vakambondiudza, vanhu vakamboedza kundibatsira. Kutachuche nekuti futika unosiyiswa munhu akanaka atori bo nenyaya yevanhu vanenge vachitaura zvisina basa. Saka iwewo gona kusiyanisa, gona kuweya information. Information iyi inoita here kuti ndirambe munhu wangu. Information iyi iri worth here kuti ndite pay attention to. Kana kuti ndongoisiya yakadaro ichingoenda, ndongosiya vanhu vachingohukura ndichingodana nangu nemunhu wangu tichipanana rudo.